and welcome to another edition of Citizens Movement Radio News. Today is Wednesday, 15 October 2025. I'm Katie Wichuma, ready to bring you the latest news and updates. Here are today's headlines on Citizens Movement Radio News. President Chamisa mourns democracy icon Odinga. We will resist 2030 agenda, says Siziba. Mnangagwa is now a burden to Zimbabwe, says Chuma. Let's take a look at our stories in detail. President Nelson Chamisa has said he is saddened by the passing on of former Kenyan Prime Minister Raila Odinga, who died this morning from cardiac arrest in India, where he was being treated. Posting on his social media platforms, Advocate Chamisa described Odinga as iconic in the struggle for democracy. Odinga was very close to the late MDC leader, Dr. Mogen Tsvangirai, and attended his funeral in Beira in 2018. May his soul rest in peace. The opposition aligned to Advocate Nelson Chamisa has vowed to stop Emmerson Mnangagwa's 2030 agenda. One of Advocate Chamisa's close allies, Gift Ostalos Siziba, said they will not allow Mnangagwa to extend his stolen mandate. Posting on his social media platforms, Siziba said they will not compromise when it comes to safeguarding the constitution. Meanwhile, opposition official Stephen Sarkozy Chuma has said ZANU-PF dictator Emmerson Mnangagwa is now a burden. The country cannot afford to keep in power beyond his current term. Chuma said the country has become a haven of cartels who are bleeding the country through corruption under Mnangagwa's watch. Let's hear Chuma speaking. Yes, it is very clear that Emmerson Mnangagwa has become an albatross on the country's neck. He has become an albatross on the country's economy. Mnangagwa has become a burden to Zimbabwe, especially given that we now see the mushrooming of cartels who are notoriously regarded as Juganandas. These people are looting millions and billions of United States dollars in corruption deals with people who are more richer than the country itself, thanks to Emmerson Mnangagwa, who has created a conducive environment for criminals, the likes of Kudagwa Shetagure, the likes of Scott Sakpwanya, Wikine Uchivayo, George Guamatanga, people who are looting billions of public funds, while the poor are surviving on less than $1 per day. This is a sad situation that Zimbabweans find themselves in. This is the reason why we say Emmerson Mnangagwa must not have a single day as the president of this country anymore. His days are over. It's time for a new broom. It's time for a new president with a vision to take over. So this talk of 2030 agenda is something that all Zimbabweans must unite and resist, because we don't have any future with this octogenarian called Mnangagwa. It's clear that he has failed, and we cannot expect anything meaningful and anything new and anything progressive for the country from Emmerson Mnangagwa. Advocate Nelson Chamisa has been hailed for consistency when it comes to standing for citizens' interest. This was said by opposition official in Mashonaland Central, Sam Kondongwe, who applauded Advocate Chamisa for remaining firm in the struggle for change. He said Advocate Chamisa is a tried and tested leader who has been consistent in challenging ZANU-PF dictatorship since the formation of MDC in 1999. Kondongwe said, President Nelson Chamisa has been consistent when it comes to standing for citizens' interests. He implemented a united citizen in the country. He adopted a citizenocratic mode of policy in this polarized political ideology in Zimbabwe. President Nelson Chamisa is not his first time that he is standing with the masses of this nation. It started when he was the youth leader of the then MDC when it started in 1999, and he rose through the ranks to become a name that was reckoned. He is a Democrat, excellent,
who believes in the power and voice of the citizens. He has united the citizens in this nation in the spirit of fair election, transparency, and accountability. He is one person who has been singing about the corruption that has bedeviled this nation, Zimbabwe, and now that the other guys have seen it, the likes of Vice President Chiwenga and the Gezakabao, but it started with President Nelson Chamisa when he said this nation is rotten to the core because of the leaders that are corrupt, the cabals that survive on corruption, looting, and the drugs. So President Nelson Chamisa is a voice of the voiceless when it comes to the movement in this nation. The people still believe, and we honestly believe in the name of President Nelson Chamisa and his Christian values, and he is tipped. We tip him to be on the throne in the next minutes that are coming. We should just hold on because the time is now ripe for him to really steer this nation out of the quagmire that we are in. We really thank the president for standing with us and for giving us hope and for showing us the way in our province, in my central. We are happy and we are united as ever, waiting for him to come and give us the way forward. This is the time that we should work on the ground, waiting for him to come. But as we wait, we still go about our duties, making sure that the ground is ready for his coming. We are happy that the president has hinted that very soon things are going to be shaping and things are going to be moving, and Zimbabwe is going to be a nation to be recognized among other nations. Thank you so much. A memorial service for the late MP Honorable Desire Moyo was held in Kulumane Hall in Bulawayo this morning. Among those who attended was Gift Ostalos Siziba, who said the constituency has lost an MP who had a vision and wanted to see people working together. Let's hear him speaking. Thank you very much. Soliphe abadala bakhona phakathi kwethu Constituency Development Fund, ama-members of parliament abakhona, ama-senators, ama-councillor. Mina bekuyisifiso sami ukuthi ngingakhulumi lapha emfeni kaDesire ngenxa yokuthi uDesire wayelephile ezinye sasilaye thina kuphathi abaningi lasibona sikhampena naye umnyaka ka-2023 sikhokhelwa ngobaba u-African Nelson Chamisa. Bekuyisifiso sakhe laye ukuthi ebekhona lapho ngenxa yokuthi wasebenza kakhulu lo Desire. uDesire kithi, to us he is a hero ngenxa yokuthi Desire used his skills and ability given to him by God, not just to benefit yena lemuli yakhe, but to benefit the community of Kulumane, to benefit the people of Bulawayo, to benefit Machepelet, to benefit Zimbabwe and the struggle of the oppressed. Some of us speak on behalf of the oppressed through the beauty of language. Who desire deployed the beauty of music and poetry to speak about the social ills in our country. That person qualifies to be a hero of the people. Hero okusilethe lapha. Umbuzo esasizibuza wona wayethi makhesto mina ngoba ngisechabalala lapha silobudlelwano. Umbuzo esasizibuza wona ukuthi what is life without telecast? Ngoba sonke sikwenza emhlabeni ekugcineni kwakho ubikhona. uDesire lana okuvukayo is his legacy. Yena usukhamba
Tina zinhaumundi hazisimbirinya. Isiya phambili, maintaining what desire was standing for. Yikho esithi noma befile basakhuluma. Okukhuluma yakusamudisana. Sokukhuluma imisebenzi. Yile sikutalisela. Sikutalela to appreciate, to honor and respect this life of a hero for our people. Sisithi desire bafo lala ngokuthula. We celebrate you. Heroes don't die. They always multiply into beautiful roses of freedom and democracy. Yeah. Comrade Siziba's comments were echoed by many other opposition officials who attended the memorial, including Ward 22 Councillor Bruce Moyo, who had this to say. Asabonga kakhulu Mahlabezu namhlanje sibuthene enkulumane njengezakhamizi senkulumane lokulayo jikelele celebrate impilo eka honorable Moyo ochileyo ngengozi ayenzileyo last week. Sibuhlungu kakhulu ngoba silahlekelwe ngobaba okade elevisi ivisi yakhe ibingekubona inkulumane ithuthuka inkulumane esaphambili abantu behlangene bebambene ungakhandekile ukuthi bavela kwenhlanganiso ivisi yakhe ibingubona inkulumane iphathisana ithandana ngoba isandla sisaphuma ukuthi izandla ziyagezana umuntu ngumuntu ngabantu. This is what he was representing. So sibuhlungu kwabo nje abantwana benkulumane ngokulahlekelwa siyakwazi ukuthi ngujaho okade esakhula okade elamaplans for all citizens lapho enkulumane beyond besimbona representative kulayo kuma-arts and other areas. So siyahluleka kakhulu kusabuhlungu is hard to digest, but lapho siyakholwa ukuthi ukwenza kwaNkulunkulu okade uqakathekile lapho umnyaka ayiphileyo emhlabeni, but yemisebenzi ayichileyo lebizo alichileyo the misebenzi ayichileyo that we will remember as a generation, and the next generation to come will talk about the works of Moyo Kusai. So ngawona lawo masithi rest in power rest in power Moyo Kusai. Imisebenzi lapho keep long may your legacy be protected moving forward. Thank you so much. Today is the International Day of Rural Women, and we spoke to Mashonaland West Women Proportional Representation MP, Honorable Mutsa Murombezi, who is an advocate for rural women's rights. Honorable Murombezi said rural women suffer most from poverty and urged the government to do more to improve their standards of life. Kariba Member of Parliament Honorable Shine Kwangwaba has urged Chinese to walk the talk on respecting rights of locals and the country's laws. His comments comes after the Chinese embassy in Zimbabwe issued a statement urging its nationals in the country to respect communities they work in. Honorable Kwangwaba said reports of abuses of locals at Chinese mines and companies have become rampant. Let's hear Honorable Kwangwaba speaking. This is what people have been talking about all along. Some could dismiss it as lies, but I'm happy at this moment it has come true, and one may agree with me to say that people were living as if they are in a foreign land while they are in their land. There is no any way where a foreigner could come and traumatize the villagers. A foreigner would come and try to dominate a certain group of people. It's quite regrettable and quite unacceptable. We are happy that their embassy has also responded, and we hope that we will see some changes from the Chinese. Because if we talk of independence, that Zimbabwe is almost 40-something years after independence, but people are living as if they are in colonial era. There is no way that the Chinese would come and traumatize people in Zimbabwe, but in their respective countries, they respect their laws. So I'm happy as a legislator, as a member of parliament, we represent people. Those people are the same people who sent us to parliament to represent them. So we expect some changes from the Chinese. With 2 days left before the planned protest on Friday against state capture and corruption, we asked citizens if they are preparing to peacefully demonstrate in Harare and across the country. Makadiko makomredi. Aiwa ini ndakazvimiririra panyaya yemusi wa17 apa. Ndakazvimiririra zvangu
inini ndiri kutoenda, whether zvichange zviri peaceful or zvichange zviri zvehondo, I don't care. Ndiri kutoenda, kana kuri kunofa ndonofira ikoko, kana ndichidzoka kumba ndinongodzokawo. Chiri kunyanya kuti ndiende chazosvika pakundisumudza ndasingaiti zvepolitics all along, ndasingateedzeri zvepolitics, but apa ndarwadziwa kusvika pakupedzisira. Nyaya iri kunyanya kundirwadza nyaya yemaChina vari kuuya vachiita zvavanoda munyika medu, vachitora zvicherwa isu tisina kana chatiri kuwana, tisina mabasa. Chechipiri, ava ana Chivhayo ava, ana Tagwire nana Scott ava, mbavha dziri kuba, dzapedza kuba dzodzoka dzotivhairira nemari dzavari kutibira, vachiita uhoori hwakuonekwa nenyika isi huri pachena, pasina kana chavari kuitwa. Mari dzese idzo dzavari kutengera vanhu mota vachiita zvisina nebasa rese, mari dzekuti nyika ingadai yapa nerimwe level. Saka handisi kuita zvekutamba, kudzidza takadzidza madhigirii tinawo, takangoisa mumba, mabasa ari kupi, hatisi kumawana. Chauya makomrade, ini ndakatoenda. Hello, sir. Nipa million match I'll be there. And Ishaikwi. Doto Tanga in Usuka, I think I'll be the first person to be there. Because we cannot have a country where the country is controlled by a few people, a minority. In Israel, and this is payslip. And right now, I'm 43 years old. Payslip and this. Handizivi kuwana basa ndakariwana kupi, unorwana kupi, ndiri graduate pandiri izvezvo. Asi umwe munhu asina kuenda kuchikoro anopiwa higher office, ndo futi munhu vari kushandisiwa futi muzvimakambani zvavari kuvhura ikoko, ndo vanhu vacho vanenge vari varungu. Votanga ipapo voemploya hama dzavo futi, anoona kuti nyika inenge yaipa. Ipapo handiredi. I will be the first person to be there. Vamwe vasati vauya. Zvinani ndinogara pacenter kuRobert Mugabe Square. Vanondiwana ndakagara pakati nepakati, ndakamirira vamwe vari kuuya kuzojoina. Vana veZimbabwe kwasara mazuva mairi kuti tiende kunoratidzira munyika yeZimbabwe, munyika yeHarare, munzvimbo yeHarare inova dhorobha hombe munyika yeZimbabwe. Iro zuva rakataurwa naVageza kuti musi wa17 October munhu wese ngaasimuke anoratidza kutsutsumwa kwake maringe neuori wapfunya chisero muhurumende, iri kutungamirwa naVamunangagwa. Vana veZimbabwe ngatiregei kuignora call, ngatiregei kuignora call yakataurwa naVageza kuti ngatisimukei. Isisu tega vana veZimbabwe nokuwanda kwedu ndisu tine mhinduro kunyika yedu, ndisu tinogona kusunungura nyika yedu payasvitswa ipo zvine ZANU PF nekuda kweuori huri kuitwa nana Tagwirei, nana Scott Sapukanya, nana Chivhayo nevamwe vakadaro vari kuba upfumi hwenyika, vari kuba mukofini inofanirwa kunge ichitenga magetsi achiuya kumalocations kwedu, inofanirwa kunge mari yehurumende inofanirwa kunge isu sevagari tichiwana service kubva kuhurumende. Iko zvinezvi tarisai kuti kumalocation kwatinogara hakuna anonzi mastreet lights kwese kunana Mufakosi, Glenora, Kambuzuma, Kurugare, Highfields, kwese kumbare kwese hakuna anonzi mastreet lights. Hakuna, tiri kungogara murima kunge vanhu vari kwabhora kana kuti vanhu vari kwamutora shanga nekuda kwokushaya maservice kana nekuda kwokushaya hanya yehurumende kutipa maservice. Hatina mvura, iko zvinezvi muHarare yese, kubva muHarare yese kuna Glenville, Glenora, taakuenda kumatsime kunochera mvura nezvigubhu nemabhaketi ezifi tiri kwamutora shanga kana kuti kugokwe kana kuti kubhinga kunoendwa kumatsime. Ndo zvatakuita mumatowns yedu nekuda kweuori huri kukonzerwa nehurumende, huri kukonzerwa naVamunangagwa neshamwari dzavo. Saka tiri kuti vana veZimbabwe handei tonorakidza kunyunyuta kwedu, handei tonodemonstrata, handei tonorakidzira. Ngativei redi, munhu wese ngaasimuke tiende kunoratidzira maringe neuori wapfunya chisero munyika medu. Tarisai izvozvi kumakliniki yese hakuna mushonga. Iyo zvinezvi tarisai kuti vamwe vana vakaparara mutsaona
vachiuenda munyika yeSouth Africa kunotsvagawo mafuro manyoro, vakudzoka kumusha vakufira patsaona. Almost about 42 people died at the spot. Nokuda lack of our government, kushaya responsibility nenyika yakunoziva kuti iko zvinezvo vanhu vari kuperera mumarodhi. Tingaite sei kuti timutsiridze upfumi hwenyika yeZimbabwe, but ivo they are busy looting mari, kuluta billions of billions. Gadzirisai nyika iwe neukoni kuti vana veZimbabwe vasabude vachienda kune dzimwe nyika. Tarisai taakureceiva makuwa evana vari kufira kuenda kunomora kune dzimwe nyika, asi imi muri busy kuba mari. Saka tiri kuti vana veZimbabwe ngatisimukei, ngatiregei kutya, ngatisimukei takawanda. Tinotenda. Masikati akanaka muri Zimbabwe kwese kwamangadi muri masikati akanaka kumatimana enyika, masikati akanaka. Tine mufaro mukuru kusangana neCitizen Movement vachinzwawo mashoko kubva kwatiri mawirirano nechitiko chiri mukati menyika chisina kumira zvakanaka chiri kutaurwa navageza vachikurudzira mhuri yeZimbabwe kuti ngatibude neuwandu hwedu kuti tiende mustreet tizadze Harare, Bulawayo, tingangoti macapital city edu ese kana kuti pese kwatingadai tiri. Asi paita dambudziko 1 rekuti vageza ava netimu ravo kubva panana nyoka yemabhunu hapana ati ari kumbotaura about election ya2023 kuti zvakafamba sei, nokuti ndofunga ndo pasitwa paita kuti nyika yedu isvike pairi nhasi inawe maelection edu asina kufambiswa zvakanaka. Saka kumhuri yeZimbabwe kune vanonyatsa kuzvinzwisisa hapana kuti jekera. Tingada kunozadza mustreet, tingada kuzadza mastreet, asi kana pasina chinobatika chiri patebho. Zvakangofanana nekuti nguva yapfuura takazviitiswa futi pana 2017 pachizopinda iye Emmerson Mnangagwa nechihurumende chake ichochi. Asi pekupedzisira pacho nyaya yapera patakabvisa Mugabe paya, takapedzisira achina masaa kudedzera kuti ichi chinhu chedu chataita isu seZANU-PF achinei opposition haipo apa. Handiti mazona. Saka tine dambudziko iroro rekuti havasi kutaura zviri pachena kana kuti sema leaders vaifanira kugarawo pasi nemumiriri weZimbabwe President Advocate Nelson Chamisa vopanana mabhara rinofambwa naro rakajekera munhu wese, uye pachitaurwa chokwadi chakaitika maelections kuti 2023 August maelections akabirwa, haana kufamba zvakanaka. Anova ndo asvitsa nyika patiri nhasi, anova ndo akonzeresa kuti muZANU-PF imomo muve nekukonana, muve nekusawirirana panzi zvigananda. Of course corruption tinozviziva kuti corruption yakagara ichingaitwa muZANU, but apa chetiri kushamisika nacho ndechekuti vanongochema kuti corruption ninguwadai, asi nguva yese vanga vachimbozviita vari pamwe chete. Asi kana vakurwadziwa nokuti umwe agaritsa umwe adii, umwe vagokonana mukati imomo, vanenge vakuda kuinvolva vana veZimbabwe. Hati mazona. Saka ipapo ndo pane dambudziko Comrade Blessed Geza. Kana dei zviri zvinhu zvakajeka tiri pachokwadi, tinongotangira pakuti election yedu yakambofamba sei. Totsanangurwa zvese kuti SADC report yakapa zvakati, EU yakapa zvakati, kwese maorganization ese angati aibata nesarudzo dzakaitwa pana 2023 August, kuitira kuti zvive zvinojeka. Iyo senyika toadresa kuti maelection edu akafamba sei, SADC yakati kudii, report yeSADC inoti chii. Handiti mazona zoteedzerwa zvichiitwa zviri pamutemo tichiwirirana. Kana zvisinganzwisike totibva ngatichifachuka katinde mastreet, nokuti nyika yedu yagwadama, nyika yaparadzwa. Tiri kuzoona zviri kuitika kuti nhasi nhengo dzeCentral Committee dzapiwa motikari dziri 40 zvakadaro, zvinongoratidza pachena kuti vanhu vari kungotengwa. Saka isusu tagara yedu hatisi kuda zva2030 hatisi kuda 1-2, hatisi kuda constitution yedu inobatwa nokuti yakaitwa neruzhinji rweZimbabwe. Ndatenda. Residents in Chitungwiza are at risk of a serious cholera outbreak due to water crisis and a perennial problem of a raw sewer flowing in streets. Most residents depend on water from unclean water sources like uncovered well near sewer streams and pools. Chitungwiza City Council sometimes provides running tap water just once per month. Water is a basic right which the state must provide as enshrined in the Constitution.
Yesterday, SADC issued a statement on the coup in Madagascar that saw President Andry Rajoelina ousted from power. The SADC statement, however, did not condemn the coup or call for reinstatement of Rajoelina, but instead called for restraint and dialogue. Critics say SADC has lost relevance as it continues to fail to settle disputes in the region. Let's take a look at our sports news. South Africa is the only team from Southern Africa to qualify for the 2026 World Cup after thumping Rwanda 3-0 yesterday to finish top of Group C. Here is a list of other African nations that have qualified for the tournament: Ivory Coast, Algeria, Cape Verde, Egypt, Ghana, Morocco, Tunisia, and Senegal. In the UEFA World Cup qualifiers, England hammered Latvia 5-0. Here are the rest of the results: Spain 4, Bulgaria 0, Turkey 4, Georgia 1, Andorra 1, Serbia 3, Portugal 2, Hungary 2, Italy 3, Israel 0, Estonia 1, Moldova 1. To conclude our Citizens Movement Radio news, here are the headlines once again. President Chamisa mourns democracy icon Odinga. We will resist 2030 agenda, says Ziziba. Mnangagwa is now a burden to Zimbabwe, says Chuma. This is the end of our bulletin. Good night.